Muchinge matazirana Muchinge matazirana Muchinge matazirana Muchinge matazirana Hallelujah. Kusvika isatuya tiri pano tugare vana vaMwari tugare kuna vanomutenda asi dambudziko randiri kuona maendero ekuti aiwa takawirirana hedu panyama asi pamweya hatina kuwirirana kuti tisangane pano ndee takawirirana kuti tisangane pano pamweya nepanyama zvose taifanira kusvika panapa nenguva chaiyo atinofanira kunge tichisvika pano tugare vana vaMwari dai takatenda chaiko chaiko takatenda zveshuwa kuti Yesu Kristu vana veJerusarema ndakasvika panapa nenguva tugare vana vaMwari nguva inokwana igopfuura vanogototanga saka tatanga riini tugare vana vaMwari ngairi vanoti ichatangwa nguvai nguva yapfuura tugare vana vaMwari ngairi vanoti asi tichiti terudo kana tichiti terudo naKristu isu tisikafambi munzira dzake tiri vanevi venhema tugare vana vaMwari zviro kwazvo kwadi haisi matiri Dada tisikaona zvikwazo nestora chokwadi tugare vana vaMwari tozoshayikwa futi pachokwadi ake ngasiyane nevauki ngasiyane nevauki tugare vana vaMwari tugare vanotenda ndopanosada zvitsongwa vachi vatova ndovakutoradzika senge vari nani
Asi pakurasika kwavo rugara naMwari. Ndakwaza vakatendera vakanaini ukuru kwanosvika 9 ukuru iwe. Rugara naMwari. Vakati 9 havabondi vachizosvika kuma 12:1 kwete. Time dzavakatenderera idzodzo dzisati dzatokwana vane kwatovapo kudhara. Rugara naMwari. Rugara naMwari. Vanhu vamwe vari kwavapandasa, vamwe vari kwakuti hamene vapureza vari kwakuta. Rugara naMwari. Vachimira kwavati tikwane. Asi imi muri muno nhasi munotomira kuti nguva ikwane ipfuure muri kudzimba dzenu. Mozotiya henyu. Kwati muri kuisa Mwari pekupedzisira. Kuti Mwari ndo chinhu chekupedzisira kurangana nezvacho muupenyu hwangu. Esoti John 14:15. Kana muchindida ndachengeta chimanje mirayiro yangu. Rugara naMwari. Kana muchida Jehovha muchachengeta mirayiro yake. Kana muchida Ishe Jesu munogoda Ishe Jesu seiko kana musikateeri mirayiro yake. Rugara naMwari. Yakaropafadzwa tsoka inomanyira kutembera nemwoyo wose. Rugara naMwari. Ndapari zvimwe zvongouya kutemberi kwacho zvongoti aiwa regai tikunomakisa register sezvamaita nhasi. Vanhu vose vakunomaazvimatsa register chete. Ndakudza chokwadi. Rugara naMwari. Hamuna kuya kuzonamata Mwari. Ndadema aya kuzonamata Mwari ndasvika pano nenguva. Rugara naMwari. Tasvika pano nenguva pano. Rugara naMwari. Tigomira tigotarisa kuti tichatarisa. Hakuna achaona. Kana varume ngatite tichiona kuti ngaita sei tiri 4 kudai. Rugara naMwari. Ina machida. Ndavaifundisa ndavaivashida. Tiri 4 tisati pa. Rugara naMwari. Tichatoona kuwana vanhu vatodini. Vatorindira kudhara vakatomira pamukova asi hapana taona ari. Rugara naMwari. 2 hours. Takamira chete vanhu vanaMwari tendeukai. Tendeukai vanaMwari. Sokai padzira chaiva kuMwari. Kana ndiyasarudziwe wadani ipo kudaro. Sei vari vanhema pamberi paMwari. Matthew 25 rugara naMwari. Matthew 25 inotaura kuti vasikana vakanga vakachenjera vakanga pane vasikana 10 rugara naMwari. Vakachenjera nevasina kuchenjera rugara naMwari. Zvino vakachenjera vakafambidzana nenguva yechikomba. Asi vakanga vasina kuchenjera zviro kwazvo havana kubata nguva vakavharirwa panze. Zvikati zviro kwazvo ingai kwamaitawo basa enyu wani. Rugara naMwari. Muchatini munotenda kuna Jesu muri vanakomana vanasikana vaMwari. Zviro kwazvo endai kwamaitawo basa enyu. Rugara naMwari. Munokudzaka mabasa enyu emudzimba kupfuura Mwari. Munokudza mado enyama zvinodiwa nemwoyo yenyu kupfuura zvinodiwa naMwari. Jesu uchati kana nguva yakwana varume endai kwamaita mabasa enyu iwayo. Asina kururama. Rugara naMwari. Rugara kuna anotenda. Kana tikataura zverudo pano asi rudo rwacho pasina. Ida Jehovha nemwoyo wako wose, nekufunga kwako kwose, nekuita kwako kwose. Rugara naMwari. Asi kana uchimwisa iko kupedzisira uri kumudeni. Rugara naMwari. Kana uchirangana Jehovha pakupedzisira after wamboita zvimwe zvinhu zvako zvose uzoti denda buda yeMwari. Ukadzune rudo here namuna Mwari. Rugara naMwari. Ukutoputsa murayiro waJehovha makatarisa asi muchiti muri vana vaMwari. Hamusati matendeuka Mwari. Hamuchigere kutendeuka. Rugara naMwari. Kana matendeuka muchafambirana naye. Muchafambirana nechitima chekudenga. Kana chosumuka chatosimuka.
Ukarona Mwari. Muchafambirana naye kana zviro kwazvo nguva yakwana. Ukarona Mwari. Muchapesana ndokutaurirai. Munopesana nenguva iyi. Nguva yacho inoyaSeBaba. Wakavarairwa. Uri mukati memba yako uchifunga zveupenyu hwako. Ukarona Mwari. Kari business uchifunga zvebusiness rako. Ukarona Mwari. Uchifunga hako zvokubika, uchazobikei, uchazodyei, uchafugei. Ukarona Mwari. Nguva ichitodarika munyori. Nguva inenge ichitopfuura. Ukarona Mwari. Nekuti funga yakosa hakuna maturo, hakuna zvakunovaka. Ukarona Mwari. Hapana chaunowedzera nekufunganya. Asi unowedzera nhamo chete. Kutevera Jesu kutenda yawo Jerusalem kutenda yawo Ndiroso komufundisi udzaiwa nokutinyika yakuma kagaudza vanoramba kutevera Jesu kutenda yawo Babadiri mwana wako nakwendaka ndinochema mberi kwako babandire ndinokutenda yawo Ukarona Mwari. Ndomunhu kana kutikana kuchitondora Mwari anogona kurega anokwanisa nguva yake kwauri kana yakwana. Choro kuchinaya, choro kuchitondora zvakadii, Mwari unogona kukwanisa nguva yake uri ipapo. Ukarona Mwari. Chando iko, chando here chokuparadzanisa inendo raMwari naye madhodha. Inhamo here yokuparadzanisa inendo raMwari. Kufunganya here kokuparadzanisa nendo raMwari. Ukarona Mwari. Chiko chikatiparadzanisa nendo raJehovha. Ukarona Mwari. Ikorona here. Ukarona kuti dai kuona kamuri kupona ndai ndizvo. Ukarona Mwari. Makavharirwa ukarona Mwari. Mabatwa muri positive nai. Ukarona kuti asana mutano makadzoka makagwana ukarona Mwari. Makafara mucheni makasununguka. Ukarona kuti madaro zvakara mutani kuti kutenda Mwari. Pakutomutenda makutomumhura futi. Ukarona kuti kada kuzati kurega kuya kuchechi. Ukarona Mwari. Kurega kuya kuzoungana panoungana vamwe kumhura Jehovha. Ukarona Mwari. Ukumgana bhazi vanoita ndokunamborera mateusi. Ukarona Mwari. Mutambo chati ayo ndozvimirirai. Jehovha haana kana basa kuzvimirira. Ukarona Mwari. Regai kuti asivanyengeri hama dzangu. Vanosvikudza pamano avo vasakarurama. Vachitarai dzakaita izvi nemaoko edu. Ndokutaurira chokwadi. Nguva yekupedzisira munopesana zviro kwazvo neushe hwaMwari. Ukarona Mwari. Ukarona notenda. Jesu vandifanirokutsaatayos. Imi mose zvamakadai kune kwanda kwese kugarana Mwari. Munoda here kutevera vaenda. Ukarona notenda. Munoda here kutevera vadzokera shure. Riripo dudu nedudu rangaradzokera kumashure. Ukarona Mwari. Zvikanema unoda kwatevera here. Kamtira kwatevera teverai. Ukarona Mwari. Ukarona notenda. Asiwa nevadzidzi. Ukarona Mwari. Nekuti mazita avo akakasira kunyorwa mubhuku youpenyu. Zviro kwazvo kuona zviito zvako zvikuseredza kure nekure, shoma nezvishoma kuimba yaMwari. Saka kuti zviro kwazvo zita rako iwe harimo mubhuku youpenyu. Tiri kuvavarira hama dzangu, dai tagona mazita edu anyorwawo mubhuku youpenyu. Ukarona Mwari. Tinoanyorwa sei kana zviro kwazvo tisingaiti kuda kwaMwari. Tichida kuda kwedu isu, tichita mabasa edu isu, nezvari kunyengetera. Ukarona Mwari. Zuva rekuti tinge takapfugama tichimata, zuva rekuungudza, iri kutwasa zuva remabhizinesi.
Rugare vana vaMwari. Zuva rekuungudza muri kutora sezuva rekuvhakachira hama dzenyu madzisaura enyu. Zuva rekuungudza pamberi paJehovha. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Saka imi munoda kuita sei chaizvo vana vaMwari? Rugare kuna vanotenda. Rugare vana vaMwari. Zvozati vakadzi vakanga vakachenjera vaigara mutemberi yaJehovha vachitsvaira vachikirina rugare vana vaMwari. Ndozvakazvokaita kana vakadzi vaishandira Jesu rai. Rugare vana vaMwari. Vakadzi vaishandira mutemberi vaitomukira vachinotsvaira mangwanani. Rugare vana vaMwari. Asi vakadzi vamazuva ano tovari kupedzisira kusvika vana vakatova kutanga kutopinda mutemberi. Votsvaira ivo vana mai vari gumba. Rugare vana vaMwari. Muri vakadzi chaivo here? Mungana mai chaivo here imi? Rugare vana vaMwari. Amen. Haleluya vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Tinofanira tingozviroveredza pamberi paMwari. Hatiswedere pedyo nepedyo naMwari. Yakachitaura nemunyori pano kaiyoka. Tinofanira titsvage ukama hwakanaka naMwari. Munotaridza mukana baba vedu Abhurahama akanga zviro kwazvo ari akanonga marudzi. Iye ashamwari yangu naMwari. Nekuda kwemabasa akanaka akanga achiita. Rugare vana vaMwari. Akanzi ndaunochekeresa mwanakomana wako. Rugare vana vaMwari. Kumuite chibayiro mugomo. Rugare vana vaMwari. Akaenda naye hana kuti aiwa Mwari ndogochekeresa mwana wangu sei. Akati aiwa kwete. Ndimakandipa mwana uyu Mwari. Ndongomudzosera kuti kwamuri. Rugare vana vaMwari. Zvino Mwari havana kudimati. Kutendera kuti atiza izvozvo. Rugare vana vaMwari. Akanga ada kuona kutenda kwake kuti kutenda kwake kubvori papi ndekwechokwadi here kwatiri kunyengera. Rugare vana vaMwari. Asi ukatarisa vatendi vamazuva ano vazara nekunyengera mukati mehana dzavo. Vanoonekwa kunze chete kuti vanonamata Mwari asi mukati zviro kwazvo minisitiri yakapinda nyoka. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Hadzina umwe zinakira kunze kwegremanapikeni. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Ndozvakaita mwoyo yavazhinji vari pano panyika nhasi vari kuti tinamata Mwari. Vanoti vanonamata havo Mwari asi mwoyo yavo iri kure kwayo. Rugare kuna vanotenda. Mwoyo yedu iri kure kwazvo naMwari. Tinotendi tinamata Mwari asi tiri kure. Rugare vana vaMwari. Ugere ako pano asi murangari wako uri kure kwazvo. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Muchadzoka riniko panzira dzenyu vana vaMwari? Muchadzoka riniko zvamakatenda imi zviro kwazvo kuti muchafamba naIshe Jesu? Muchazofamba naye rini? Mafa here? Rugare vana vaMwari. Munafamba naJesu mafa here varume? Tonguva iyoyi takatendera tonguva yekunamata varume. Tonguva yekutonamata iyoyi katoresai zviro kwazvo nemwoyo wose. Jesu takaita vaya pamberi penyu kuti zviro kwazvo tinzwirei ukoni takatadza pamberi penyu. Rugare vana vaMwari. Anoregererwa munhu unenge wakumbira ruregerero. Kana usina kumbira ruregerero kuna Mwari, Mwari akakuregerera. Rugare kuna vanotenda. Hati Mwari unoregerera vanhu kazhinji kwazvo pazuva asi kana usina kumuudza haakuregereri. Nekuti unongozvikudza pamberi pake. Kana zviro kwazvo tisingareururi tichidza vatsvene tiri kuidza iye Kristu wakafira pasina. Tivareve nhema chokwadi haisi matiri. Wanda somudza ruoko ndasunda zvino mudenga.
Mutave piko ana baba kana yorira hwamande yekudenga rugare vana vaMwari uye kuguma ichinge asvika muchange muri piko muchazogona here kuzomira pamberi paKristu zvaiwaisheta kanga tichibatawo basa renyu munogona here kuzozviita nemaitiro enyu iwaya muri kuita rugare vana vaMwari ndarangarira ndiri pano kuti varume zvazviri kutotanga zvakadai so kuzoti pamberi apa vakuru zvakatati vachaenda vachamboenda kumusha vozodzoka avawani tina matapiri vaviri here mumamuno rugarana vaMwari rugarvanotenda ndavana vamazuva ano vapindwa nevagaro naSatani kuti zvirokwazvo havachagoni kuti vazvimirire pamberi paMwari vachinamata kuna Mwari asi vaakutarisa vakuru vaakutarisa vaprofita dai muprofita anga ari pano rugarana Mwari muprofita zvirokwazvo akamira sebhiriji rugarana Mwari anokuyambidza hako rugarana Mwari pamatambudziko anosangana nawo epanyika pano epanyama rugarana Mwari kana yayo mweya manje yekuenda kudenga yakuti munhu nemunhu ngazviteurire rugarana Mwari muchamira papi pana amai kana muprofita asipo panzvimbo ino rugarana Mwari muchamira papi pana baba kana muprofita angobva panzvimbo rugarana Mwari rangarirai zvakaitika paSamaria muprofita akanga atoripo rugarana Mwari asi vakaona nhama huru kwazvo vakakombora Bhenadha rugarana Mwari muprofita anati akataura vanhu vakatodyanana urayana vachidyanana kwete kuraya unorasa urayana vachidyanana rugarana Mwari vanhu vakatambudzika zvikuru kudya misoro yemadhongi hamanoti mutumbi yacho aizoku yaiwanikwa kuti vaikuwana misoro yoga rugarana Mwari vaitengeswa nematutu eshiri muprofita aripo rugarana Mwari asi achaitaura akanga akanyarara rugarana Mwari muchazogona here kumirira ndava nemuSamaria choti havana kupona kana chifananidzo nekuti Mwari havachataura kwete havana vakuramba vane rutendo rwokuti dzimwe nguva Mwari uchatibatsira nemwedzi rugarana Mwari sezvakaita kuna Modhekai akada iwe mwanangu chero hako ukasatiburitsa iwewe zvoiwe ndionesika kuti unogona kutibatsira kuti tibude asi tichabudawo munhamo yatinayo iyi neimwe nzira rugarana Mwari ivai nerutendo rwokuti mudambudziko raunaro uchabuda mudambudziko iroro neimwe nzira Mwari unokuburitsa neimwe nzira pasina muprofita amira pasina shoko rataurwa nechiprofita rugarana Mwari muchazogona here kumira ana amai muchazogona here kumira ana baba rugarana Mwari kana muprofita asipo havasina madhumuri zoga here nomumwe pasi rugarana Mwari rugarana anotenda Munoziva otasimba kwangu kusasimba kwenyu Mwari unoziva kusasimba kwenyu ana baba naamai chipirei nemoyo wose kuna Mwari chingozvirambai so asi munhu unoda upenyu hwake ucharasikirwa nawo rugarana Mwari asi unorasha upenyu hwake nekuda kwaKristu iye uchagwana saka zvose zvamunofungira imimi kuti zvakakosha hazvina kukosha
Ugana mwana. Mwanzo chapter mbili kwa bravo na mnyori ugana mwana. Chapter hiyo yakasiba kwazo ugana mwana. Zikazi muviri wakakuza kupura chapingo chacho. Ugana mwana. Muviri ndo wakakuza bandrasi kupura chamapeka. Ugana mwana. Ugana mwana tena. Nebudzi wacho dziyakakosa kupura chikafu changu. Ugana mwana. Kana chiripo chikafu chokudya kana mudyi pasina hachina maturo. Ugana mwana. Nehembe dzikakana komo kana tsoka dzina nopfeka dzina maturo. Ugana mwana. Ugana mwana tena. Saka zvimwe zvamunozidzira maonazo tinozviziva maturo. Pfuma yenyika ino inoparara. Ugana mwana. Rugare rwenyika ino runopfuura. Ugana mwana tena. Hanzi kunongwe kudzikasana chivani. Nebubedzi asina maturo chose, asina maturo zvose, asina maturo. Pane dzakataura izvozvo. Ugana namwana. Bora vaya Vrabasa. Hallelujah. Yavrabasa Korinde yokutanga chapter 10. 14 number mkati. Mavara makuru aripo. Jenga zvifananidzo. Ugana namwana. Ugana notenda. Pane chimwe zvanaka tokangamba. Ugana namwana. Ndashobora manje zvinotaura manje izvozvo. Ugana notenda. Pazvinhu zvose tikaita zvose ugana namwana. Unofuna kudza vatungamiri. Ugana namwana. Unofuna kudza chivati. Vatungamiri vanokutungamira mabasa namwana. Zvavakaita zvavakasadzona nemanje naMwari. Kuti vaite zvavari kuita izvozvo. Ugana notenda. Ugana namwana. Pane chapter ndakara kuna Timothy Ugana mwana. Ugana mwana tena. Ukanzwa nyaya inopomerwa mutungamiriri wako. Ndakambobhuya kuti conclusion. Ugana mwana. Mukanzwa kuti zviro kwazvo ndakabata ndiri kuba kwanhenduku. Musama yangobvuma kuti ndizvozvo. Ndozoita shoko ramwana. Handitika. Mukanzwa mutungamiriri wenyachiko akangopomerwa zvipomero zvausinganzwisisi ndingakumhera kutogora aitowada atoziya motaenda nekuti ngoyani. Musamhaya kudaro raita. Ugana namwana. Mozaka mufundisi akasimba akabawo. Ugana namwana. Ndabiswa kuti ndatofambawo ndatoka kwandaenda handisukani kwa ndisina kuzivisai. Avo zvane dzokona dzakadzoka kuchereka. Ugana namwana. Musamanyira kuti maje kutonga. Kana watonga mutungamiriri wako achidi achipuwa mhaka. Handisi kuti pane munhu apuwa mhaka pano. Kana achipuwa mhaka musati henyu musamanyira kusa judgment papo. Tarisai muone muyakutsvagurudza. Muone kuti chokwadi here chenyai. Ugana namwana. Nekuti rove basa rani manje. Namwari. Ugari kuna notenda. Ini tandinacho ndikuda kukudza vatungamiriri vatungamirira pano. Vaprista vedu ugana namwana. Vanofana kuprista mashini ugana namwana. Kuprista vachimura varipo amweya ugana namwana. Manyama hatinavo ugari kuna notenda. Naamai kuprista vari pano ugana namwana. Tokwesai zvakasati dzikamba Mwari ti haleluya. Inzwai kusununguka mukati menyika yaMwari. Basa raMwari chidimani. Sifamba saizvozvo ugana namwana. Nekuna notenda. Nemunori mukuru aripo. Ugana namwari. Munori Chabhoko ugari kuna notenda. Munori mukuru muJerusarema. Ugana namwari. Hatisi wakaguruka nezve zvatida kuvachaenda. Ugana namwari. Ndiye munori wedu mukuru weJerusarema. Ugana namwari. Pamunokorasika chete maenda vave vaenda kana kubasa. Yawanda bayo zvakaipa. Ugari kuna notenda. Zvazviso zvese zvakatarisa imi wati. Ugana namwari. Munobva muchenjedzo imi mani. Unotedzwa nezvizvo mukona kusika. Ugana namwari. Kana imi mukazwa nemuchenjedzo wakaipa marasa vazhinji vose. Ugana namwari. Saka makatariswa zvino. Ugana namwari. Handaona tazwa kwanda mabasa yangu. Hatutaurisa ipapo. Ugana namwari. Ugari kuna notenda. Zvinouisa vanhu zvizhinji. Asi kana pakaura pasi. Zvinouisa zvirimbo zvakawanda. Tasi muzapangwena. Ugana namwari. Unorigwa sichivivanje. Uchimuka futi. Ugari kuna notenda. Ukauisirwa pasi ukaramba wakatozwa chose watofa. Ugana namwari.
ati munhu usiya Jesu ka wangufa nemunhu akafa. Ukaona Mwari kana usiya Jesu uchitunama yako. Ukaona Mwari saka Jesu akati gaya vakafa vigani akatora vanhu vasiya Jesu vanhu vakatofa kare. Ukaona Mwari vanhu vakatofa kare havataverekuta vanhu kamutungo wakatwaunawo kare. Ukaona Mwari waitira basi asi muchimuka kugara. Ndai maile kuimba naika rambai makadaro ngara mumtima makadaro tazomtaona choro pamenda kunobatsirwa chinongopa pachikuti zvakanaka kugara na Mwari asi kana tinokwazo zvikudza kugere basi imune mavhoisi ekuimba sezvamunozvikudzawo izvozvo Jesu anozvikudzawo kuti pamberi paMwari kugara na Mwari unonyara Jesu pamberi pavanhu aiye uchamunyarawo futi kugara na Mwari vakana ine kushandira Mwari manje inonga kunhu iwe ndiona unosarudza wega ndinoda here kushandira Mwari kuti handisi kugara na Mwari nzira imbiri kugara na Mwari yakanaka neyakaipa yakapamhama neyakabatikana kugara na Mwari yakapamhama achendesa munhu kurufu asi yakamanikana achendesa munhu kuisiraperi kuti yako hama yako unoda kuenda kupi kugara na Mwari handisi pakukwazisa saka hama ifundisi tokukwazisa izvotosarudza pamba yaMwari. Haleluya toanotikira kugara na Mwari yatichokani kugara na Mwari amukutaureko pamukanazivera pana ari kuzviita zviitike zaidi kugara na Mwari saka atokwazisa maizvo pasarudza Anjor ari por gana na Mwari. Mtezero mkuru gana na Mwari. Abaji tiganai. Gana na Mwari. Mtezero alo gana. Baba tawire. Gana na Mwari. Aruje unaye aruje. Abana makashika kuzukura Mwari. Kana mpaka daro cheto mtalo ndio na Mwari. Amwe kuesira. Kwa alote. Kuna tazani. Nalewa na kile bogana se. Gana na Mwari. Ndio wakasopinza vanhu baji. Wanaweza kukilana. Gana na Mwari. Wala mwanzoka mwingi pita. Wakabata basasiro kaje. Wakazuku, wakamuka, wakatunga mabana ngaza asana chokudai kusazuku. Wakamuka ipapo. Kugara na Mwari. Bwana mosinaika. Asisho kwazana kile bwana zoe. Kugara na Mwari. Makanya kutawala wa Israeli. Wakapinda mkachekela. Kugara na Mwari. Walunaka kwa wanyekeli. Wakaisana wanu walume chanza hiyo waru. Wakatoka wakataruwe. Atikoli kupinda mkena. Damune majainzi animo. Mazuruma alimo warume. Atikoli kupinda nao. Wakaya wakwete. Wapara tawose mzaki warume. Wakatozi jainzi warume. Kugara na Mwari. Wakatoza meiko warume. Kuite basara wazajizo. Kugara kuna rote. Kugara na Mwari. Masa Mwari unako sinoveza chechi. Nongo rango simba chechi wanamani. Kugara na Mwari. Mweta sana Dorcas. Wakapukuzo mabasa hawa akanaka. Wakamutswa. Kugara na Mwari. Mabasa akanaka wakapukura Dorcas. Kugara na Mwari. Vanhu vakafara. Vakachema kataya watoto munhu. Munhu akakuni. Nokuda kuzvakatidzira. Kugara na Mwari. Vakamutsa kuda kuna basa ake akanaka. Kugara na Mwari. Ino hamuna wokuda zvakanaka here. Genesis 4 notaura vanhu verse 7. Ukaita zvakanaka ukafariwo here mukati mwoyo wako. Kugara na Mwari. Ukafariwo here mukati mwoyo wenyu. Kana mukaita zvakanaka naye hama dzangu. Kugara na Mwari. Hadi zekai chimanje.
Mufananidzo rogara namwana. Yakarengwa kuna ani nhai season. Akazanzi kuti mudzimani. Yakarengwa kuna ani apo basa. Kuna Roma. Dan. Dan. Tugara namwana. Tugara kuna note. Tiri muimba yamwari naiko. Hey, ati kukai. Kati mirangaro yezviri kunze ngatiziyani inayo tirangaro yezviri pano nezviri kudenga ndazva tiri kutapera pati tiri kutatizowana kugara namwana kushandira magore edu yakumbira nemufarisi pari kunzi dzengai zvifananidzo hati muri kuona dzengai chimanje zvifananidzo zvakawandisa zvinonamatwa nevanhu kugara namwana mabasa mune mutete wayo asina kunaka kunamata zvifananidzo kutotuka kwamutoita kwakwa mutonamata zvifananidzo kutosora kana kutovenga kwamutoita kwakura matonamata zvifananidzo ikupaya kugara namwana hakusi kuona matakoza kuchifananidzo ndokutora chiumbwa tochiisapa mwoyo wako murangariro mukati wemwoyo wako ndo unotaura kuti ndinamata chimari here kwachifananidzo kugara namwana kugara anotenda kana muchindida ndachendeka chimani mirayiro yangu kugara namwana kugara anotenda hatiri kukusa mirayiro mivazhinji vedu tikusa mirayiro panapa kugara namwana kakuna mahantauri kugara anotenda nemauzi aripo mukatimo misoro yakarukwarwa kugara namwana apane mhando yose yekurukwa misoro anamai kugara namwana ashoko ramwatondi manje inoziyamba kuti kwete kuzirenyesa rakadii manje rakarukwa kugara namwana asi muri kurukwa tokuona pata musoro tine madhaa maya vakarukwa kugara namwana aiwa isandazva toita vatopedza tatokuudza kana varamboita nharo tione ugauro zvikandachi mugehenga kugara namwana hatisi basa romwe ari kuramba achiprofita kuti mai mazoita utombo mai mazoba mai mazorukwa aiwa kwete kana zvino kwazvo tira kuva munhu wakanaka ndevesa pamberi pamwari papa zvakanaka pamberi pamwari nyengetori yako ichadzikwa kugara namwana ukadanidzira zako utabhari wako waidanidzira komotekameri kugara namwana asi hakuna mhinduro yakauya nekuti vakanga vachiva nekunengera mumwoyo yavo uye zvakanga vachiita vainamata zvakanidzi kugara namwana yakumbirwa nemufarisi tsamba yekutanga yavakorinde chapter 5 iyo vana makuru varipo pauro unorayira vakorinde pamusoro poupombwe ndokurayirai hama dzangu eni mose muri muno pamusoro peupombwe kugara namwana ndokurayirai hama dzangu pamusoro pechivanzi peupombwe kugara namwana chii chakaipa zvikuru izvozvo ende hachina zera vakudza chokwadi hatina kana zera chiri cheupombwe ichochi madhara chavatembera ndakaita upombwe kugara namwana ndakuna anotenda tembere chadza mkuru ndakaita upombwe kugara namwana ndavachira chii manje china zera kugara namwana saka mukudzika amachinda manje chire urai pamberi pamwana ndachicho chinosvibisa kusvika mukati kugara namwana chiri cheupombwe chinosvibisa kusvika mukati chinopinda mukati ndo kugara namwana saka chakaipisisa zvikuru kutokura zvimwe zviri zvogamudaona aka mukataza zvamukarera vatuamira zviaisandaaatendeuka tiri munyika neka zvakasvika wozitamba upombwe iwe wakakwaita upombwe kugara namwana usatwarora mukadzi wakanga wakaroora wakaita upombwe usatwarorwa nemurume wakaroorwa wakaita upombwe seusina kuzive uri kugara namwana chiicho chinoeba chitendera chidzoka pauri nguva nenguva akuda kunyengetera kugara namwana chinodzivirira munyengetero yako munyengetero yako iyo irege kusvika kuna mwari saka hauna kuneura pamberi pamwari wakanyara vanhu kugara namwana tendeukai vana amai tendeukai vana baba vakuita upombwe hazikudii vanhu vose vanoti upombwe uripo pakati upombwe uri pakati penyu hama dzangu asi handirambi izvozvo ndinodzati chokwadi zviri kuitika
Tugarana Mwari. Behind the scenes. Ubombo uri kutoitika mukati umu. Tugarana Mwari. Vanoti vakutaura kuti munoita chimanzi. Ubombo imi amazamu. Tozikira zvokuya Mwari pano. Tugarana Mwari. Kuti ubombo wapfunya chisero. Mukati meupenyu hwenyu. Tugarana Mwari. Ubombo wakadaro usingazikanwi. Ubombo usingazikanwi. Kuyange pakati pavahedheni. Kuti mumwe uno vanhu vakaita sei kuti ubombo hwegonera chaiwo chaiwo. Tugarana Mwari. Kuti ubombo hwakanyanisa nokuraga munyika chaiwo chaiwo. Tugarana Mwari. Mungu uita Tugarana Mwari. Mungu uita ubombo hwewo kuti aguhure ubombo. Tugarana Mwari. Kuna wenyika kutoka vanhu venyika vasakutendeuka. Vakaita sei vana vaMwari. Mukaona here ushe hwaMwari imi nemaitiro enyuwa. Munowana here ushe hwaMwari warume. Tugarana Mwari. Kuchiripuka zako kuti pote paseni akuenda kubasa matokumbazi. Tugarana Mwari. Akangoti mukadzi akangoti pote matokuya ipapa zvikuzara kumakakuni. Tugarana Mwari. Ubombo hwerudzi nani vana baba. Tugarana Mwari. Mukakosunduka pamhuri yenyu hamuchazoza muchafunga. Kuti mukazvoubombo matobvudzi munoti. Tugarana Mwari. Kana nabagwira ukaza kukomanodza. Tugarana Mwari. Kukomanodza Tugarana Mwari. Haitotokaiwa musaita ndinobagwira ayo kwete handikukomanodza. Tugarana Mwari. Handikuda kuzvaneita. Tugarana Mwari. Muchatendeuka rini pachinhu chakadai? Ubombo hwakadai ubombo hwerudzi chaiwo chaiwo. ubombo hwakadaro usingazikanwi kunyange pakati pavahedheni. Hauzikanwi ubombo hwakadaro. Kuti mumwe unogara nomukadzi wababa vake. Munhu unotora mukadzi wababa vake kuita mukadzi wake. Tugarana Mwari. Tora mai vako kuvaita mukadzi wako. Tugarana Mwari. Hanzi baba vane vakadzi vashanu. Inovachembera saka mukadzi wechidiki ndakumutora ndatowedzera hangu. Tugarana Mwari. Ubombo hwerudziko uhu nai vana baba nai vana amai wamuri kuita kuita chinhu chosemesa kudaro pamberi paMwari. Kuita ubombo chinhu chinonyadzisa kudaro. Tugarana Mwari. Zvakanyorwa chirokwairo kuirairo kudaro zvitiko Tugarana Mwari. Hatinofukura chimwe. Rugare vana vaMwari. Rugare kunanoti hatipfuuriri mberi pakebwero. Verengai. Munozvikudza. Munozvikudza. Azvizaiva nani here kuti munhu unekuita wakaipa kudaro apinzwa pakati penyu vana amai. Tugarana Mwari. Shoko rinotindira kwazvo. Ndopara zvikuru ndopachozvo. Tugarana Mwari. Tugarana anoti ndaita kuti hatapo kuchanyeta kuchanyira. Tugarana Mwari. Takadabira ngada varonyemba muma. Mwari kuti hatakushanyira kuchanyira. Sei vasina kuzouya. Tugarana Mwari. Asi ndopakadayo. Pfungwa dzaMwari hadzisi pfungwa dzedu. Tugarana Mwari. Isaiah 55 zvakadaro vhesi 8. Tugarana Mwari. Svika nzira dzenyu senzira dzangu. Mirangariro yangu futi haikufanana nemirangariro yeMozisi. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna anotenda. Saka Mwari unoita zvaanoda nenguva yaanoda. Rugare vana vaMwari. Aiwa. Nayo nechinhu chakaipa kudaro yataura panapa chandishamisawo kana neni. Rugare vana vaMwari. Kuti zvakadaro zvikwanika here pakati peimba yevanhu vakawanda bata Mwari. Rugare kuna anotenda. Kuona zvinyorwa zvinhu zvine zvakanyanya. Rugare vana vaMwari. Nenga bvise pakati penyu. Tugarana Mwari. Zvakanga zvisikaiti kuGold Testament church. Gold Testament vanhu dzakaina vapo. Asi vanhu vakadzibvisai munhu iyeye. Dzingai pakati pekereke. Kana ari pane kuti wakaipa. Tugarana Mwari. Zviranga hapo pakati pevarume. Kana ari kurume
vanekatsika nekunotaimira vana amai ava nerweseri kugara namwana vana mai vemuchechi vachinopinda kuseri kunenga kunizopachena tomuranga pano tomudzika chechi kugara namwana tomusundidzira kuna satani hatiri vanhu vakadaro vaimba yamwari vanomhurisa shoko ramwari kusikana nembiri kutora vakadzivana kugara namwana muvanhu vakaita sei muvanhu vakaita sei vana baba muvanhu vakaita sei vana amai kugara namwana mune mbiri yakaipa kudaro nokuti ini zviro kwazvo kunyange ndisipo nomuviri asi handiripo pamuviri asi ndiripo hangu nomweya aripo pamweya ndatotongesa uyo wakaita chinhu ichi sendinenge ndiripo munhu iye watotongwa wakaita chinhu chakaipa kudaro kugara namwana tozvangwaita vanzi musatonga musatendera chakaipa chigare mukati memba yako rugare vanamwari watotongwa rugare vanamwari unofanira kutodzikirwa kunze kwemusasi rugare vanamwari kana achitakotakwa nemabwe kana asikatakura chirwa kunze kurima kuna satani kana baba vake satani ogara ikoko rugare vanamwari shoko rekutonga harishandi apa varume kana munhu akaita zvisakarurama munenga arashwe kunze rugare vanamwari ndakakura munhu udarika murara sakasisa kudarika munhu osangarika ndozvari kudarika pano ndamweya wakaipa munyora hatingakoti mweya wakaipa unokutiteka imi motokwira kombi moenda kukairicha munokwira makombi matatu moenda kukairicha munoenda ukombo ikoko nemukadzi womunhu mobata ukombo ugararama oti hai inyi maona baba akandibata ako haritirima iroro kwete rima handina kupa mari kayo yekunokura taxi hakuna zvakadaro watotora mari wakakwira taxi yekuenda kunoita chinhu chakaipa ugarana mwari ndakuranotenda otaiwa akuedzwa omwe aka hakuna mweya wakaipa kanorana mai unokwidzai mataxi kuenda kunoona maboyfriends imino varume mudzimba ugarana mwari kana ari nhau yewaniso ndichadzoka kwamuri rimwe zuva ndikokudzisai pamusoro payo rugare vana vamwari rugare kuna vanotenda ndakune vasina varume zviro kwazvo mune shoko renyu ramunofanira kunge muinaro ramunofanira kuziviswa rugare kuna vanotenda nakunzi kana usina murume hazotichidhanisa kuti mwapinda umwabuda umwapinda umwabuda rugare vana vamwari iva wakadzikama pamberi pamwari rugare vana vamwari iva munhu kwaye chaiye chaiye iva mukadzi chaiye chaiye akadzikama pamberi pamwari ipapo hauchaya nokuroora ndakudza ichokwadi kana ukadzikama hauchaya nokuroora kana warambwa akati waramba nemurume wako asina kunzita chakaipa kana uchiripo ezvino usati wafa kana uchiripo kuti urarame uziva zvinevo mhuri zvakanaka kurongeka vana amai rugare vana amai zvatoreva iva munapedza kana dziri chirikadzi rugare namwari dzichiri kunzwa kuda zvevarume ngadziwanikwe ndosina shoko ramwari kwete kuda kuti hachifambi musapinda wapinda rugare namwari inzwai kusema zvakaipa regai zvinokwazvo kuita zvakaipa inzwaika murume akanaka anobva kuna mwari rugare vana vamwari kana maparadzana henyu nekuda kuzokuparadzisanisai asi mwe mukana uchiripozve rugare vana vamwari dzikamai munowanikwa
kana mafambidzana nemunhu zvinokwazo wafambidzana naye usati aiwa ndiri munhu wokaini saka ndine mapilizi anokontrolwa kugara namwari zvinouya nasatani zvose zvinokontrolwa namwari nemweya wamwari kana ukanamata iwe mapilizi iwayo ose anopera ugova kwaye chaichai mukadzi kwaye chaiye anodzikama kugara namwari mapilizi wayo anokutuma kuti azviri chakaipa kugara namwari anokutuma kutadzira mwari ugofa uri muzvivi kugara namwari unopedzisira unombotanga wachireura uzopedzisira warega kugara namwari unenge wakuzivisa waipageta kugara namwari unopedzisira warega so uneurura kugara namwari ndakabuda mata kune mabereka akaenda kugara namwari zvikanzi varume ava mukoma vanyanya ava vanyanya vakazava kukuenda magedhi vakayo mukoma vanyanya tiregai kureurura mukomani chingouya chete ndamurikuzivisa chete everyday every Sunday ndamurikuzivisa ndakaita upomu hauzi kupidza sei pachii chakadaro ei varume pidzai pazvii zvakaipa vakaita sei sei musingapidzi pidzai pakuita zvakaipa zvakanaka kunamata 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 ndogamuchira vamunoni mari akuite zvakanaka mura madzimai akana ndo madzimai akarongekaya mugari wana wamwari ezvi vari tobva kubasa ipapa mugari wana wamwari vanaka kuno umwe anotoenda kubasa kuti ashanda anoshanda 2 hours adzoka hanzi aya vachakwasina kutechi mugari wamwari vaenda kunoshanda makuseni vadzoka mugari wamwari unoshanda 2 hours edo ndaneta saka tichakwasiti kuenda kutechi mugari wamwari ndimwari upi kuononamata iyeye mugari wamwari yes hanzi pakati pako ndakaita mwari rekereka satani ndugara namwari saka zvirangarire mumba kuti pandiri panapa handisiwo here mumwe wokereka satani ndugara namwari ukaanoti nhau yeupombo yanzi yanyanya zvikuru ndugari vana wamwari hanzi wanyanya upombo waipa kujerusarema ndugari vana wamwari saka upombo uhu wakanyagwa segoskarege kugara namwari unoregwa upombo makrasa unoregwa ende unoregeka kugara namwari ndakaonoti zvinoregwa zvisimezi kugara namwari ende zvinoregeka kugara namwari hatitana kuti munozviita makrasa anako ndikuparidza kugara namwari kodhangu zvinoita sei chete zvinoregeka ende uye zvinoregwa kugara namwari yanaivandisauro nekuponda kwaita vanhu vachisuwa vanhu vachikura aizotendeuka akati wambaridzi mukuru kupfuura wose akafamba najesu kristu vachimuona panyama kugara namwari ukakuna anotenda ndiani wazvisi hapana chii chisingaregeki varume chinoregeka kugara namwari chinobva maskandals akanyanya zvikuru ari kuitika mukati mevana vamwari vatukambiri makereko vanyanya ukombo kugara namwari unovana vasatani chete hamusi vana vamwari vaugerei vako zvibvunza ugerei bako kana ukafa iwe uchamboenda kupi kugara namwari mabasa ari kuita aya akanaka here unogona here kuenda kudenga izvozvi kana ukanzi watofa izvozvi kugara namwari mukaipa toenda izvozvi munogona kuona here ushe wamwari
Rugara namwana. Munagariro wenyu ayo. Munhu wagara muzazvitotsa. Rugara namwana. Muzazvitotsa kutaura zvamusiri. Kwete. Munhu ngaataure zvaari. Munhu ngazive zvaari mwoyo make. Kuti wakamboita sei. Rugara namwana. Unotoziva pauri ipapo iwe. Kuti uminyengeri akaita sei. Toziva. Kana uri mubati webasa unobata zvakadii. Rugara namwana. Haupesedzeri here. Rugara namwana. Rugara kuna anotenda. Imboitaiwo zvakanaka. Kudai kuti Zakaini akabatwa negodo nemuninda wake. Nekuti akangaita zvinhu zvakatukwa pamberi paMwari. Rugara kuna anotenda. Zvimwe zvarambwa zvipiro zvake akati akana. Uyu zvake ndozvotokwa. Vaizorambwa sei? Kwakunouraya muninda wake. Regai kuita zvinhu zvakadaro. Rugara namwana. Mwoyo yenyu ngaizaniswe nerudo nerufaro. Rugara namwana. Paunoona mumwe wako muonesewe. Rugara namwana. Muonesewe. Kuti uyu ndini. Anokodzera kuti muite zvakaipa. Ndikamuita zvakaipa ndazviitira ivo. Rugara namwana. Ndikamuitira zvakanaka futi ndati futi ndazviitira futi. Rugara namwana. Rugara kuna anotenda. Saka imosifungai mugere pamugere nemakagara makatarisana nawo kuti munobhuya kudai mune dona uchanzi chaizvo here kuti muvanyengeri. Rugara namwana. Rugara kuna anotenda. Isai mwoyo kunyengera. Ndimene 3 now. 3 yotuti. Nokuti ini zviro kwazvo nyangwe ndisipo nomuiri asi ndiripo hangu nomweya. Yes, mweya uripo pakati. Ndatotongesa uyo wakaita chinhu munhu wakaita dzakayi pakatotongeswa kare. Sendinenge ndiripo. Yes. Nemi makaungana pamwe chete nomweya wangu nezita raShe Jesu Kristu. Yes. Nesimba raShe wedu Jesu. Yes. Kuti munhu wakadai aiswe kuna Satani. Yes. Nyama iparadzwe. Munhu wakaipa unoponeswa uponeswe. Rugara raShe. Munhu ane mabasa akaipa kudaro zvinani atorwa hake akandiro kuna Satani kuri mabhuku. Rugara namwana. Dzimwe nguva mweya wako ungaponeswa. Rugara namwana. Rugara kuna anotenda. Regai kuzvikudza nekuita zvinhu zvakaipa muchiita mbiri yekuzikanwa pazvinhu zvisakarurama. Vana vaMwari. Kwete ivai muenzaniso zvinhu zvakanaka nguva dzose. Rugara namwana. Yes. Musada kuita muenzaniso zvinhu zvakaipa. Kuzikanwa. Mapa nemabasa asakarurama. Vari kukwenda kukora state. Bye.
Chemai zvikuru vana Mwari. Vati zvichemei kuna Mwari. Nekuda kumabasa enyu. Mwari akuregerere. Chemai zvikuru kuna Mwari. Kuna Mwari kuti. Hamufani kuti mupupurirwe zvinhu zvisakarurama pamberi penyu. Kuna Mwari. Mwoyo wenyu ngaukurire zvakanaka, musati mapupurirwa navanhu. Kugara naMwari. 6 number. Kuzvirumidza kwenyu hakuna kunaka. Kuzvikudza kwenyu hakuna kana maturo. Hamuzivi kuti mbiriso shoma inovirisa bundi rose here. Kugara naMwari. Hamuzivi kuti kabundu kembiriso kanovirisa zvose. Rugara naMwari. Rugara kunotenda. Nekudaro chini chidiki chimwe chete chinosvibisa mwiri wose. Rugara naMwari. Uye chini chimwe chete chinoona kuti ukanganisa kereke yose. Rugara kunotenda. Kuti haakupi kuya aiwa hakana hakuna Mwari. Nezvatona zvacha vakadzi vacho aya zvavanoita sei hakuna zvadakwa hakuna chichakadakwa. Kugara naMwari. Rugara kunotenda. Tinokuparidzirai shoko. Totarisa zvatinokuparidzirai zvakanyorwa murugwaro. Muzviteedzerewo kana madzokera kudzimba dzenyu. Regai kuita sevanyengeri. Munoti kana maudzwa shoko moti zviro kwazvo nezvevatungamiriri. Shoko harisiri vatungamiriri. Shoko nderenyu imi. Shoko nderamwari kuti muriite kana muchinge maudzwa shoko raMwari. Saizvo. Kugara naMwari. Kugara kuvanotenda. Shoko ndizvarotaura izvozvo. Hanzi kuna anoda kuti hanzi chinhu chakanaka shoko rakanaka zvikuru. Kuna anoda kuita mutariri. Kugara naMwari. Nekuti unoda kuita mutariri unotsvaka basa rakadii manje? Rakanaka zvikuru. Kugara naMwari. Asi zviro kwazvo munhu iyeye ngave nemhuri inodii manje? Anoteererwa nemhuri yake, anoremekedzwa nemhuri yake. Kugara naMwari. Munhu wemataviri. Hanzi ngave nemhuri anoremekedzwa nechi? Nemhuri yake. Kugara naMwari. Kunoti ndimi muri kuJerusarema, amai vari kwavari. Kune imwe chechi. Kugara naMwari. Handiti ndamonedzana amai kumba. Kugara kuna anotenda. Asi kana anoda kuva mutariri, zviro kwazvo unotsvaka basa rakanaka. Asi ngave ane mhuri inodii manje? Inokudzwa, inomuteerera. Sababa. Nekuti haungagoni kutungamirira kereke ine vanhu vakasiyana-siyana, vanobva nzvimbo dzakasiyana-siyana, vane pfungwa yakasiyana-siyana, uchitadza kutungamirira rumwe. Kugara naMwari. Uchitadza kutungamirira one room. Kugara naMwari. Wozotadza kutungamirira dzimba dzose dzakadai. Kugara kuna anotenda. Kugara naMwari. Very nice. 7 number. 7 notuti. Bisai mbiriso yegare. Bisai mbiriso yakudhara. Kuti muve bundu idzva. Bisai mabasa akaipa. Sezvo musina kuvisirwa. Kuti zviro kwazvo muve bundu idzva. Risina kuvirisa. Nokuti paseka yedu. Bisai muragariro wakaipa. Bisai mabasa enyu akudhara. Apakanga muchiita euipi hwose, eukombwe hwose. Bisai, kanganwai. Zvivi zvamakanga muchiita zvose. Tombiriso yakare. Nokuti paseka yedu yakatimairwa ndiKristu. Saka ngatiite mutambo tichiita nembiriso yegare. Amen. Saka ngatiite mutambo tisingaiti nembiriso yegare kana nembiriso yokushata nokuipa, asi nechingwa chisina kuviriswa chokururama nezvokwadi. Ngatiite nembiriso, tisaita nembiriso yakare, asi tiite nembiriso chimati itsva. Kugara naMwari. Muerekane kachiverenga handa kutariso. Kamune mabhuku arume, itai muchitarisa Bhaibheri, muchifambirana nemunyori vaanenge achiverenga. Itai ndokurasai, vanogona kuverenga zvikiriso. Kana asikaverenga.
Hakuna unaenda kunasho usina kufura kuna Yesu kana mchindida uchachengeta murero yangu lugarewa no mara tokuraira hama zangu zvino kuti mufambe zvakanaka mukati mekereke nekunze kuburwe mabasa akanaka tova munoenda lugarewa no mara ndamunoona uzadza zimakwana akanaka Simona yose kunekunze zvokunaisa vanhu vakanaka kugari kuna anotenda ndo zvakataura Pauro akaziro kwazo tiche kure takaona senge vanhu vasakataura senge vamwe chete nesu rugara naMwari tiche neche kure takaona senge vanhu vedu tiri pamwe chete asi patakazosvika pavari takaona taizve zvavanenge vasirivo rugara naMwari vaapostoli venhema rugare vana vaMwari asi taivaona senge ivo saka nesuwo tounange ndichikuonai pano senge ivo chaivo asi musirimi rugare vana vaMwari rugare kuna anotenda saka tokurayirai nhasi vana amai nana baba fambai zvakanaka mabva pano kwamunoenda uko ndokune mharidzo yose rugare vana vaMwari mafambiro enyu kunze ndiwo anofanira kuratidza somukristu kuti munhu uyo baba Jerusarema rugare kuna anotenda kana zvikaitirauza haipfekwi ngaitorerwa kupfekwa rugare vana vaMwari ngaishakwe modropu enyu baba ngaishakwe modropu enyu amai rugare vana vaMwari kana tirauzi karamba ichiwanikwa modropu tinoti mutiri kupesana neshoko raMwari uri kuti shoko iri haridiwi harisiriyo shoko rinofanira kuparidzwa rugare vana vaMwari mutarapinda matirauzi ngaapfekwa navarume kwete nevakadzi rugare vana vaMwari unogova mukadzi rudziko unofamba ukati pambamba uchicheukacheukwa nevanhu rugare vana vaMwari munosaira kuti tirauzi inokubisa chimiro
vanhu vatanga kutokomenda nekutokutarisa vachikomenda zvakasiyana siyana. Vamwe vati hainenge kwambiwo vaiti apa uyu ndivana huyai mose igukura hundi ukarona waMwari nekuda kwemapekero aunongochiita ndimusandizesa ukarona waMwari mukova webhawa ukarona kuti suo rebhawa harina unozesa munhu wose unopinda unotenga vodya unoona hake bhora unonomwa unoita zvakasiyana siyana unopinda pabhawa ukarona waMwari musandizesa ukarona kuti ndo zvinoita matrausi waya ndo zvavanoreva kwamuri vana amai kana muchapfeka ukarona waMwari ukadziwanisira hanzi akanopfeka sechipfeve ndokuzokechiwana ati zva anorwa mugwaro ukarona waMwari akanokechiwana ati zvarakapfeka sechipfeve ukarona waMwari saka mapfekero enyu akanaka here pamberi paMwari akanaka here pamberi pehama dzenyu ukarona waMwari wamazucha mabhuku tarisa pasi ukarona waMwari ukarona noteni munhu asina kupfeka zvakanaka akashama pamberi pavanhu ukarona waMwari ndakapotaura pano kati aisina matrauzi chete ukarona waMwari nematopu enyu amunopfeka ukarona waMwari ngave ane chiremerera kwete kupfeka zvamunoona kufirimu zvinosiya chipfuwa chose panze ukarona waMwari muviri wenyu itemberi yaJehovha inofanira kugara yakavharidzirwa nguva dzose ukarona waMwari chipfuwa chenyu akadzi chinoonekwa nevarume venyu isatenderwi kuona chipfuwa chenyu pfekai zvakanaka parai apa ukarona waMwari apa apaonaka ndataurisa ibaba handisikaona amai tokurayirai kuti mufambe zvakanaka murege kufamba sezvipfeve mutama munofamba ukarona waMwari vanokuona arege kuti zvipfeve izvi ukarona waMwari pedzesomozoni kwamakapfeka gemesaizvi muzvipfeve zvazvinopfeka kuti magemeni ukarona waMwari mashoresa imba yaMwari ugari kuno anotenda mashoresa kereke yaJehovha ugari vana waMwari verengai ndakakunyorerai nemwadhi yangu murege kufambidzana nemhombo kuti murege kufambidzana nemhombo hama dzangu nditi nemhombo dzese nemhombo dzenyika idzo dzamunoziva zvipfeve zvazvinomira kumabhawa zvichitengesa zvomuviri zvakashama kana vaya vanopindawo vachiita zvipfeve chavo rugare vana waMwari kwete ivavo kwete kuti murege kufambidzana nevakadaro kwete asi nechi kana vanoruchiwa kana nevanoruchiwa vanoita zvakaipa vaya hati kwete kuti kwete ivavo rugare vana waMwari asi vanotiregai fambidzana navo kana nemakororo kana nemafadza dzamunoziva dzinoba magengisa zoita zvinhu zvakati zvakaipa zvazvo havasi vati kuti regai fambidzana navo kana vanonamata zvifananidzo kana vanonamata zvifananidzo vaya vanonamata zvibhudha rugare vana waMwari vari kudzayoka ivavo vasiriwo vati kuti regai kufambidzana navo kuruzoti nokuti kana zvakadaro maifanira kubva panyika vese atataura ava vanonamata zvifananidzo vaita zvakadini zvakadii vose ndevenyika rugare naMwari tinotendera kutaura navo nekuvakwazisa rugare naMwari takaipa kufambidzana navo rugare naMwari wakakomborerwa asikagari panogara vadadi rugare naMwari saka kana iwe uchigara uchiinda pane mbavha unotamba nembavha munyori kana mapurisa achiaishaitambata mbavha anokusiya here hakusii rugare naMwari idzo mbavha dzacho hadziponokukuriri futi iyo hasi mbavha handitesi watsiya moto wembavha naiye mbavhavo haunganomiri pane zvipfeve iwose richipfeve haungapfeki hembe dzechipfeve iwose richipfeve chacho uyakudzai chokwadi rugare naMwari matrauzi ose nedhizaini yechipfeve iya ndokudzai chokwadi nemaminisiketi naine zvamunepfeka ndezvidhizaini yechipfeve rugare naMwari hembe dzosiya muzvizvene zviri panze maoko ese mahapu ese zvese zviri panze rugare naMwari muchionekwa misana yese iri panze rugare naMwari mahanzi maguvhu out rugare kuna anotenda asi muchiinda kuvakwimba yaMwari muchiti muona matamwari muri vareve venhema muri vanyengeri rugare naMwari chokwadi haisima muri vanamai rugare kuna anotenda handirevi kuti munozvita asi kana ari panozvita pakati penyu ngaatendewo rugare naMwari handiti munozviita kwete asi kana ari pari kuzviita ngaatendewo
11 now. Asi zvino ndinokunyorera. Ndokunyorera ini. Kuti murege kufambidzana nemunhu unoedzwa hama. Kufambidzana nemunhu unoedzwa hama. Kana ari mhofu. Kana uno ruchivo. Inzwai. Jesu unoti varume. Vamukuti ndo hama dzangu asiri idzo. Ndugara naMwari. Iye ndikugere pano. Tiri hama dzangu idzi. Ndugara naMwari. Asi hana kuchambora pabereki. Ndugara naMwari. Asi tikataura zveukama. Imi ndimi hama dzangu idzi. Muri panapa idzi. Ndimuri kutaura maine shoko raMwari. Ndikati fambidzana nemi kana muchiita sei. Asi zvino ndinokunyorera. Ndokunyorerai. Kuti murege kufambidzana nemunhu unoedzwa hama. Kana ari mhomu. Kana ari mhomu. Kana ane ruchivo. Kana unonamata zvifananidzo iri hama. Kana mutuki. Kana mutuki iri hama. Kana unosimwa doro. Unoshamisika ugariwa naMwari. Unoshamisika kuti munhu mukristu here. Ugariwa naMutemo. Unoshamisika kuti munhu mukristu here. Anokutuka mamwe mashoko ausinganzwisisi. Anonyadzisa kutaura. Kwari kutuka nawewa. Ugariwa. Hanzi ivo vanhu vavo tisafambidzana navo kana vachidzwa hama. Ugariwa naMutemo. Asi kana vachizvita vari vanhu venyika. Totendera kunofambidzana navo. Tivataura kuti hama. Sei zvine kumba yaMwari. Asi kana uri hama itazokaipo kudaro. Aiwa tifanifambidzana newe. Ugariwa naMutemo. Hanzi nevanosimwa. Ugariwa naMwari. Pataura zvavanosimwa. Hapataura zvavanosimwa mvura. Ugariwa naMwari. Mvura inodiwa nemunhu wese. Ndoupenyu. Ugariwa naMutemo. Pamuto. Vanosimwa. Doro. Ndotaura nezvavamo. Ugariwa naMwari. Yes. 0:20 verse 1. Ndotaura nazvo. Ugariwa naMwari. Waini mudadi. Doro mupopoti. Ani nani unobatwa nazvo. Ugariwa naMutemo. Batai mwana. Ugariwa naMwari. Ari nani unobatwa nazvo. Hana uchenjeri. Vanhu vanosimwa doro. Asi dziri hama. Vari kuitendeukai. Ndokutaurira chokwadi. Chamu yakamira ipapo. Ugariwa naMwari. Asi time to make battles. Ugariwa naMwari. Asi zvino ndinokunyorera. Ndokunyorera kuti murege kufambidzana nemunhu hama. Kana ari mhombwe. Kana ari mhombwe. Kana uno ruchivo. Kana ane ruchivo. Kana unonamata zvifananidzo. Kana mutuki. Kana munhu unotuka. Kana unosimwa doro. Munhu unonamata achiti Mwari wanhingi. Kuzvee haatenderi pamberi paMwari. Nekuti hatinamati Mwari womunhu panyika pano. Tonamata Mwari oga akatuma Ishe wedu Jesu Kristu panyika. Mwari waprofita haanamati pano. Ugariwa naMwari. Ndokunamata zvifananidzo ikoko. Ugariwa naMutemo. Ukangoti Mwari wamutungamiriri chete wanorasika pamberi paMwari. Ndozvakarore kuzvakarora Mozisi navantu. Ugariwa naMwari. Mozisi akakurogora. Wakarogwa. Kurambidza kupinda Kenani akanga yaure kundawo. Hanzi wanditsaura. Wati wewe dzuro uno ndakakuitirai zvakati. Nhasi muri atikuitei kuti zvakati. Iwewe Mozisi ndiwo kuti wakaitira vanhu zvakati. Ugariwa naMwari. Watsaura Mwari. Ugariwa naMwari. Saka uchapindi Kenani. Ugariwa naMutemo. Ndiwo vanhu vamwe chete nevanotaura kuti Mwari wapapa, Mwari waprofeti, Mwari wamutungamiriri nhingi. Vanhu ivavo showo kudenga havakuwani. Kana aripo muraya. Ugariwa naMwari. Hauna kutadzira Mwari. Waita chinhu chikurukuru kwazvo. Ndashoko roti usaba. Ugariwa naMwari. Ugariwa naMutemo. Verengai. Nokuti ini ndichatongereiko vari kunze. Uchagotongerweiko vanhu vari kunze. Nekuti vanhu vari kunze havachatongwa havo nekuti vatoona baba vavo Satani kudhara. Koima hamutonge vari pakati penyu here. Pakati penyu ipapapa ndo pamunofanira kunge muchiyananisana. Asi avo vari kunze Mwari unovatonga. Vari kunze ndevamwari. Musatonga henyu. Kutonga ndekwaMwari. Kureva kutonga vari kunze. Vari kunze havatorina Mwari. Havana Jesu. Vanhu vakatofa havo kare. Vana baba vavo Satani. Varegei vakadaro. Vasinganamati kuna Mwari. Vasingatendi kuna Jesu Kristu. Vanotenda kuna Mwari waprofeti. Vanhu vavo vakatofa kare. Ugariwa naMutemo. Chero ungano ikakura zvakadini. Eziwe uchitona kuna Mwari wanhingi. Ungano ya Satani. Ugariwa naMwari. Inofanira kuti tendeuke. Ikasatendeuka inogera. Ndokurira hondo. Ndokurira hondo. Jerusalema
kuti umbori chiko iwe kuna asi maitiro ako aya anokuradza anokuita kuti uve gwayana here kana kuti uve gwayana rakasvika ugaraona mwaka mabatiro ako nemafambiro ako mabasa raMwari unokodzera here kuva mwana waMwari kana kuti zviro kwazvo unokodzera kuva mwana waSatani ugaraona waMwari vanhu ngavatendeuke nemwoyo wazokwadi pamberi paMwari vanzwe shoko raMwari vari vese pamberi paMwari vanenge vatade kunyengera Iwo Mwari wedu, Iwo Mwari wedu, Iwo Mwari wedu, Mwari wedu, Tinaye
tinaye ndiye Jesu, tinaye ndiye Jesu, tinaye takudza Jesu, tinaye takudza Jesu, tinaye takudza Jesu, tinaye ndiye Jesu, tinaye ndiye Jesu, tinaye ndiye Jesu, tinaye ndiye Jesu, tinaye takudza Jesu, tinaye takudza Jesu, tinaye takudza Jesu, tinaye ndiye Jesu, tinaye ndiye Jesu, tinaye ndiye Jesu, tinaye ndiye Jesu, tinaye takudza Jesu, tinaye takudza Jesu, tinaye takudza Jesu, tinaye ndiye Jesu, tinaye ndiye Jesu, tinaye ndiye Jesu, tinaye ndiye Jesu, tinaye takudza Jesu, tinaye takudza Jesu, tinaye ndiye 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 Jesu. Atendanga. Hallelujah. Ngare kunaloti. Amen. Ngare ana. Amen. Izo chaizo baba. Sokororo zvakutaura. Kure unorwara here pakati penyu kanyengetererwe. Ngare ana vamwe. Kuti zviro kwazokora kana roparidzwa. Riparidzwe. Munhu akakwana rugare vana vamwe. Asika zvinomunetsa zvaanenge achifunga. Maringe kurwadziwa kwake. Ngare kunaloti. Rugare vana vamwe. Rugare kunaloti. Sokora Mwari riri pakati penyu saizvo. Kuti riite. Rugare vana vamwe. Titeedzere zvarakazwa rinoreva. Rugare vana vamwe. Kwete kuita chete pakutaura asi kutoita. Rugare vana vamwe. Action ndio inodiwa. Rugare vana vamwe. Kutaura chete kana kuti amen chete nemuromo. Rugare vana vamwe. Asi mumwoyo takatsamwa hedu. Mumwoyo tichituka, kana mumwoyo tichisora, tikasirira. Rugare vana vamwe. Rugare kuna noti. Kuti amen kuva kuri kubvumira nezviri kutaurwa. Pamweya. Rugare vana vamwe. Urikubvumira nezviri kutaurwa pamweya. Rugare vana vamwe. Ndamwari unotsvaka anomunamata mumweya nezvokwadi. Rugare vana vamwe. Vanonamata mumweya. Rugare vana vamwe. Spiritually rugare vana vamwe. Vanonamata zvakadzama mumweya kwete panyama. Rugare vana vamwe. Vatende panyama ndo vanoonekwa nenguva dzavanosvika pakereke. Vaza kuti mutende wepanyama. Rugare vana vamwe. Musikareva henzi vasvika pakati pedu. Rugare vana vamwe. Ndavaenzi mune musikaziye. Hamuzive nyungwa dzotakwa kereke. Rugare vana vamwe. Saka handikatauri pamusoro penyu. Asi totaura pamusoro pehamwe. Dziripo izvozvi. Dzane nguva dzifamba nebasa raMwari. Rugare vana vaMwari. Zvinoratidza kuzvoga kuti umutendi uri panyama. Rugare vana vaMwari. Tovaita kuti naPauro daiwa vanonamata havo. Takasvika padhuze navo tikati vanonamata havo. Rugare vana vaMwari. Ndakuti vanhu vanonamata nevanhu vanonyengetera zvitakatosiyana.
Rugare vanotenda. Unonyengetera here umwe anezokwana. Rugare vana vaMwari. Hallelujah. Toenda chapter pamberi pacho ya 6. Tebata 12 namba mkati. Mavara makuru aripo. Miviri yedu mitezo ya Jesu Kristu. Miviri yedu hama dzangu yemakatenda muri pano mitezo ya Jesu Kristu. Rugare vana vaMwari. Kana ukaziva izvozvoga uchava wakakwana saJobho. Rugare vana vaMwari. Hanzi munyika yeudzi mune murume akanga akarurama kwazvo. Hanzi Jobho. Murume akanga akakwana. Rugare vana vaMwari. Saka ukaita zvinhu zvakaipa hauna kukwana. Rugare vanotenda. Ukaona uchifamba pamberi sakarurama hauna kutokwana pamberi paMwari. Rugare vana vaMwari. Jobho akanga akakwana. Shoko raMwari toda vanhu vakakwana pamberi paMwari. Vanorevesa to vanhu vakakwana. Vanonamata zvichibva mukati. Rugare vanotenda. Kwete zvepahembe kuonekwa ndakapfeka ngochera kwete dzinonamata. Kwete hakusokunamata iko. Rugare vana vaMwari. Ngochera hakusokunamata. Ngochera ikapfekwa nemunhu usikanamati zviro kwazvo inongowa hembe. Rugare vana vaMwari. Katipfekai ngochera yomukati zviro kwazvo tive vana chaivo vanonamata Mwari. Rugare vana vaMwari. Vanorevesa nemoyo wose. Vasingazvidzi Mwari nemabasa avo avanoita kai. Rugare vana vaMwari. Ndava kana mutenda achita mabasa kai paanozvidza Mwari. 12 namba yote. Ndakatenderwa zvinhu zvose. Takatenderwa zvinhu zvose kuita asi zvinhu zvose hazvinobatsira. Hazvina kana chazvinobatsira. Ndakatenderwa zvinhu zvose. Yes. Asi handidi kukundwa nechinhu chimwe. Pazvinhu zvose zvatakatenderwa handitodi kuti ndikundwe nazvo pavamwe. Handitodi ndikundwe nazvo pabagurende. Handidi kuti tikundwe nazvo zvinhu izvozvo zvatakatenderwa panyika ino. Rugare vana vaMwari. Zvizhinji zvatakatenderwa panyika. Asi zvimwe zvose hazvizvese zvazvina maturo. Rugare vana vaMwari. Unotendera kuti mabasa ako uchita Mwari tasese. Asi hazvina maturo pakupedza. Rugare vana vaMwari. Nokuti Jesu zvakaoma kuti apinde denga. Manzoni yaJakobho amutaura panapa. Murume haana kuzozikanwazve, haana kuzombodzoka after anzitengesa zvaunazvo. Rugare vana vaMwari. Pakanzitengesa zvaunazvo gowa nevarombo avodzoka. Haana kuzodzoka. Akandobva pane hasha. Murume mudzidzisi dzakazvakaona. Kutengesa pfuma nayo sese asina kuziva. Rugare vana vaMwari. Chakaipfuma zviro kwazvo isingasakari. Chakaipfuma isingasakari. Rugare vana vaMwari. Iyo shoko raMwari. Mukadaro makwana pazvose. Yes. Zvose izvi mabenefits zvamunoda zvese zvamunokumbira Mwari nemvura. Mwari dai matipawo mari, Mwari dai matipawo mukadzi, Mwari dai matipawo murume. Zvose zvomabenefits aya. Rugare vana vaMwari. Anongopiwa chete kumunhu anenge atenda nemoyo wose kuna Mwari. Hauna munhu achirevesa. Asingati achizviti mukomana asi atobaba kare. Rugare vana vaMwari. Havazhinji havakomana kam ndo mabrothers akutomutengesa asi vasiri vari mabhata vatovana baba kare vakasiva vakadzi kudhara. Rugare vana vaMwari. Asi vachidziva chimanje vakomana zvavo. Rugare vana vaMwari. Handirevi imi mukomana ega. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Ishoko raMwari randiri kutaura pano. Rugare vana vaMwari. Vachidzi ndovanatsitsa vacho ka ndomavite echechari vari vana mai kare. Rugare vana vaMwari. Vakasiva mhando yose varume kare. Rugare vana vaMwari. Asi vachinzi ndovadani manje vasikana. Rugare kuna vanotenda. Rugare vana vaMwari. Pedza zvozowanikwa nemurume anogara chikuru every day. Woti aiwa Mwari vakakanganisa. Havana kukanganisa. Iwe ndiwo wakapuchira shoko raMwari. Wakakanganisa kare. Wakafamba nenzira isiri iyo. Rugare vana vaMwari. Wakatengesa muviri wako kare. Rugare kuna vanotenda. Mwari anokupa zvinoenderana nezvawakaita. Pakutanga wakabhoitei pausikana hwako. Chii chakapisa usikana hwako. Rugare vana vaMwari. Chii ichocho. Rugare vanotenda. Toone murume akanaka kuti ukadzaka. Haungatarisiri kupiwa munhu murume amekupiwa jaya iwe wakatarisira zvakanaka. Haungatarisiri kupiwa mhandara iwe wakakanganisa kare. Muri baba. Kwete. Muri baba kai. Muri baba imi. Motarisira kupiwa mhandara muri baba. Hazvigoni.
Unotopuwa zvinoenderana nemafambiro amakaita paujaya gwenyu. Makaushandisa sei ujaya hwebanga? Ukaraona mwa? Makaushandisa sei umandara wana sisi? Ukaraona mwa? Zvomwada kuti muwane jaya ipi? Ukaraona mwa? Ugare kuna anote? Darevesa ipapo. Ukaraona mwa? Ndagara ndakutaurira izvi. Ukaraona mwa? Kuti kazozoitika moto atomufundisa akataura pano. Akati warubori kuti rowe ndeya. Isarudzo yatakaita bekutanga. Ndamurume wangu wekutanga ndiye andakatorasa kare. Ukaraona mwa? Wakakakaza umandira wako kare uri musikana ukatendera ukata zvaunda zvose zvakaipa pakupedzisira zvodakuda mukomana chaichai ayo hazviti nokuhanoendera newe mukomana ukarana ndakambotaura rimwe zuva kana muchida kuimba muimba yaMwari yakasununguka kuimba nabai imba yaMwari yakasununguka kuimba nababa ngokurumbidzai kuuya kuti tinoone kuti munoimba sei uyai nguva chaiyo chaiyo yakatarwa kuti muone kuti munoimba sei munoimba chaizvo kana hatitondi kutoti mundiimbire ndakamira pano kana muchiziva kuti masvika pano nguva isiri yakatenderwa rugara naMwari regai nditaure shoko raMwari kusvika ndagara pasi nekuti imi masvikudza nguva yangu yamunoda rugara naMwari kana maida kuzoimba madi kurumidza kuuya ndakandiri pano ini ndakurumidza kuuya rugara naMwari ndabata nguva chaizvo rugara naMwari ndaiziva kuti ndoda kuzoparidzawo pamberi paMwari rugara naMwari zvinhu zvaunazvo izvozvi zvinotoenderana nezvawakatisarudza tokuta rugara naMwari nezvauchazivapo mangwana rugara naMwari ndokudzai izvozvi rugara naMwari ndokudzai izvozvi asi andapedza nemi rugara naMwari rugare kunanoti waive mbavha pose apo uchibira vanhu uchaseta zvidzakai pedze zvose udzorora kuti haMwari ndinoda basa rakanaka uda basa rakanaka rei iwe wakanga uchitopasa maindastri evanhu uchiiba zvinhu zvevanhu ikoko basa rei rakanaka raonoda utombokumbira basa rakanaka rekushandira Mwari muimba yaMwari rugara naMwari itombokumbira basa raMwari ka rekushandira Mwari munyoro mushandira Mwari chaizvo muri muimba yaMwari kwete unokumbira basa rakanaka rekuita maneja rugara naMwari uda kumaneja ani iwo imbava rugara naMwari rugare kuna anotenda chitombotsvagai ukuru hwaMwari ndokuti mugosangana nezvaMwari pakudzi rugare vana vaMwari irengai techinoti kuti zvokudya ndezvedumbu zvekudya ndezvedumbu nedumbu nderezvokudya dumbu nderezvokudya komana asi Mwari uchaparadza iro naizvo zvose vamwe vatanzaiwa zvakadzidya henyu asi musati henyu asi kwari kututiwa Mwari uchaparadza dumbu iroro rugara naMwari nezvekudya zvaro zvichaparadzwa futi rugare naMwari rugare kuti anotenda munomboda kudya chikwe ndakambotaura rimwe zuva ndikati hama dzangu kana iri nyaya zvekudya musazvipa henyu dambudziko nekuti kana zviri zvekudya zvakanyorwa kare kuti zvakati dyai zvakati musadya rugare kuti anotenda zvakadaro izvozvo Mwari ndiye akasika mhuka akati zvirokwazvo kune mhuka dzakanaka nedzakaipa rugare kuti anotenda akaudza Noa akati Noa pauri kupinda mungaravamo zvirokwazvo uchatora mhuka dzakaipa unozitora mbiri chete dzakanaka tora nomwe kakuti 7 rugara naMwari kuti Mwari aiziva kune mhuka dzakadii manje dzakanaka koita mhuka dzakadii futi dzakaipa dzekunzi tisadii manje tisadya idzodzo rugara naMwari kuna Ezekeri here kwanzi muchidya munoita basa rekudya nguruve Ezekeri ndiani iJeremia rugara naMwari vantu voita basa rekudya nguruve ndakaona chakuta iyoyo rugara naMwari ndaingopfuura hangu chibrauza saka sina kuibata rugara naMwari saka musazvipembedza muchiti nguruve ndechekudya haisi mhando yechikafu rugara naMwari tunhu chakatora soka chakatorambwa kare kuti icho hachiendere kuti chidii manje chibatu mungavereka Jesu pakati chekudya hachisvibisi mukaenda kokupedzisira kwacho nekuti vakanga vadziva sina kudii kugeza maoko
tsetsika vechidhodha vanofanira kutanga vageza maoko kuti haizvini utsanana rugare vanhu vamwari chete hazvanzi masununguka kuti unodya ichocho ngachiti sekudya chichibisi sekudya chaicha chamunoziva chekudya cha ndochisikashibisi kodoro rakakubatana nevanhu zvanguru nekuru iko doro nekuru zvakafanana rugare vanhu vamwari zvino ndiani kwamakaona akafamba akabata koti yedoro apa murodhu makasasungwa namapurisa rugare vanhu vamwari unonzi public drinking rugare vanhu vamwari wafamba wakabata 10 liters yako ekoko uchimwa murodhi hapana nokubata rugare vanhu vamwari nekuti chekudi yacho nechekumwa rugare kuna anotezva nechekumwa nai doro hatisekumwa nenguru hatisekudya vajanguru vazvibisa rugare kuna anotezva rugare vanhu vamwari nacho kuti zvandinotaura paya pakanzi tipita paya hatiratidza kuti chiratidzo chemhuka rugare vanhu vamwari ivhangeri rakanga richitaurwa paya vhangeri rekuti raifana kuti riende kwaedheni niende kwaedheni inokwaritirwa vaedheni nokuti vakatorwa sechinhu chakasvika pamberi pamwari rugare vanhu vamwari shoko raifana kusvika kwaedheni kwete kuti zviro kwazvo chekudya ndichaitaurwa nezvacho kugara vaida kugara varume nokutaura chokwadi pauro akutaura izvozvi pano ari mumweya akati zviro kwazvo mungiro rinobaradza nezvokudya bharo asi muviri hauziwo upombwe muviri hauzo azandowashe nyaya yeupombwe varamba ichitenderera zvidzoka masakozama kuti ijeke kuti iramba ichikwadzoka futi muviri weupombwe uchi asi muviri hauziwo upombwe muviri hauzo upombwe wana amai muviri ndiwashe vana baba upombwe regai hanzi chivi chamanyaya yekuti achiupombwe chaipa zvikuru pamuda kuona kuti ndochikuru chakasvika kudenga chakakonzera kuti padzinotipara dzorosi rugare inyaya yeupombwe hwakawanda yekutekeshera pamusoro penyika rugare namwari rugare kuna anotenda asi ndohashe nashe ndowo muviri ishe ndiwo muviri mwari wakamutsa ishe uye achatimutsa isu nesimba rake mwari iye wakamutsa ishe jesu uchamutsawo isu tose nesimba rake kana tichirambira mushoko rake rugare vanhu vamwari rambirai kana tikarambira mushoko ramwari pakupedzisira mwari uchatimutsa pamwe chete neozoita zvakanaka kana tichirambira mushoko rake chete sekudza kwakaita jesu kristu neso tamutswa pamwe chete naye rugare vanhu vamwari tangomutswa pamutsizo pamwe chete iwani hamuzivi kuti muviri wenyu mitezo yakristu here nai vakomana muviri wenyu hamuziti mitezo yakristu here rugare namwari saka muchitapinda kupinda mune mutira kuti kudii mutemberi yamwari hamudiwi zvinhu zvakaipa hamudiwi zvinhu zvakaora vana amai temi vana baba rugare namwari temberi yamwari haidi zvinhu zvakaora zvakasviba rugare namwari wakadzi 455 uri munhu 1 rugare namwari wasvibisa temberi yajehovha shoko rinoti murume mumwe chete ngaavewo mukadzi mumwe chete nemukadzi mumwe chete ngaavewo murume mumwe chete kunze kwaizvozvo hatina mutemo wakadaro paimba yamwari rugare ani naani unoita vakadzi vanopfuura mumwe chete unoita upombwe rugare namwari mwazvisvibisireiko nechinhu chakaipa kudaro rugare vanhu vamwari zvino ndobvisa mitezo yakristu ndiite mitezo yemhombwe here tobvisa here mitezo yakristu toisa mitezo yemhombwe tikuona amai navababa ndakatorafamba ndakati kana iri nyaya yeupombwe unoregwa ende uye unoregeka rugare vakoma rugare vana baba nanama rugare kuno anotenda kunotoregwa ende unoregeka futi rugare vana vamwari ndoita seiko ndorega here zvekunamata mwari ndoita zveupombwe ndoita hangu zveupombwe ndoita zvekunamata mwari woenda kugehena hako rugare namwari shoko roti vanofira muna kristu vakaropafadzwa kupa zvino zvikanzi ho ndozvinotaura mweya kuti vazorore pakubata kwavo nekuti mabasa avo achavatevera rugare namwari aya mume hatadi kuimba hatadi tumuimbere tumirai hatadi tumuimbire rugare vanhu vamwari teerera shoko ramwari mugorarama rugare vanhu vamwari muzoti kune kudenga kulusifa akanga aripo rugare vanhu vamwari akanga achiba zvikuru ari lusifa rugare vanhu vamwari aimba kudaro rugare vanhu vamwari akatanga kuzvikudza nekuda kwemavhoisi akada wakawanisa rugare vanhu vamwari nekasimba akanga anako kadikidiki rugare vanhu vamwari saka adaro manje ndokuzodzingwa adzingwa kudenga akapanyika akapanyika panapa zvinhu zvakanga achipoita hana kuzoreka rugare vanhu vamwari
tikamtinoona japreza vana vanoimba steri vanoimba vanabacheso vanoimba zvikuru vanoimbira zvenyika nhande yenyika vakagara nasatani muchinda wenyika ino rugariwa namwa nekuimba mukereke muchenjere dzimwe nguva ndikuimba kuya muna kugara nasatani hazvireviwi rugariwa namwa kune kumwe kuimba kunogona kuvhurikidza shoko ramwari kuti risaparidza rugariwa namwari ndakambotaura rugariwa namwari ndozitaura futi ndakazitaura takoka kutumwe kuyanai wachida kuimba ipa chaizvo kana uneregai kuramba muchimba rugariwa namwari ndasatani arimo mukati mevanhu ngoti haleluya munhu atoimba haleluya munhu atoimba saka muna ndite seiko ini ndamira pamberi panapo muchandire mwari ndoda kuparidzira vanhu kuti vageni imurupisi kuimba rugariwa namwari mbonyararai munzwe shoko ramwari kuti mugorarama rugariwa namwari ndati dai maida kuimba i maine makurudza kuya pano rugari kuna anoti azvino matanga atikorukuchechi motaridza kuti muimbe kuku rugariwa namwari unoda kureva kuti kudii rugariwa namwari aisva pauno unoramba kuti kwete handizvo rugariwa namwari teererai mugere pasi 16 apa hamuzivi kuti wakasanganiswa nemhombwe wava muviri mumwe naye here muviri ukasanganiswa nemhombwe watova muviri mumwe chete nemhombwe kuti iye unoda kunotenga chifefu munhu wamwari cheche anotonambatozara anoenda pane kiu yevakadzi yemhombwe achitobhadhara mari unobhadhara mari kuti zviro kwazvo uya kuno uya kuno ndifadzi unobhadhara mari yekupa chifefu yekupa hure munhu unonamata mwari waruke munoda kuita sei chaizvo chaizvo muntaura munoda kuita sei chaizvo pamberi pamwari munonotenga fambi munoda kuita sei chaizvo pamberi pamwari ndavakoniwa vanhu vari panyika iyi rugariwa namwari ndavakoniwa kuzikanwa shuwa here mumabasa akaipa rugariwa namwari kuti hakuna bhosa rumo habhosa vakakombwa nevakadzi rugariwa namwari nepambi vakakombwa nepambi kudai so sivabatabata rugariwa namwari hanzi ndo mari kuda kuda anotenda kana ichiva nenzira idzodzo regai tigare tivarombakomana zvinano kuti uve murombo zvako panyama asi ugozowana urugari kudenga rugari vanhu vamwari pane kuva mupfumi panjika ino zvokuenza kugenda ndosaka jesu aiti kana zvino kwazvo ruoko rwako munyoni uchikuti hazisa kuna mari bvisa zvinano kuti uite chirema pamberi pamwari asi unana uchiwa kudenga rugari vanhu vamwari kana ziso rako riri kukanganisa riri kuita basa rekuonaona ticheuka cheuka zvinanotione zite zimwe chete azvinowana kushaugara wana wamwa pane kuva nezvose azvichienda kugenda ugari wana wamwa ugari kuna anote saka shokotatu kwaite zvakuma hatikadaro katibvei pazvinhu zvakadaro ruramai mururamisi ndozvinatokora mwana nokuti iye unoti ava vaviri vachava nyama imwe vanhu vaviri vachava nyama imwe chete saka kana iwe wazi watotora chipfeve kwewe uri munhu wamwari watova nyama imwe chete nechipfeve kaika watova chipfeve rugari vana wamwari ruponesa kuti agobva kupiko nevana baunochitenga chipfeve robanisi rakasanganiswa nechipfeve unovairikwa sevana vasatani vekutukwa rugari vana wamwari asi wakasongoniswa nashe kana wakasonganiswa neropa rajesu wava nemweya mumwe naye wava nemweya mumwe chete najesu tizai upomu izvashokora mazarotarawa tikati zviro kwazvo kana wasanganiswa nashe wati wava mumwe chete nashe jesu kristu rugari vana wamwari johani rugari namwari ndozakuta johani chapter 1 verse 12 rugari namwari tikati kune vakatenda kwaari wakava pasimba rekuti wave vana vamwari rugari vana wamwari kuti kana watenda nemwoyo wose wasimba rekuva mwana wamwari rugari vana vamwari rugari kuna anoti asi mashoko osani ndiri kutaurei handisi kuti ndichirambai muchiita zvakaipa ndiri kuti chibvai ikoko kana mune zvamakuita zvakaipa rugari vana vamwari tizai upomu tizai upomu wana amai tizai upomu wana baba rugari vana vamwari chinhu chakatira kuzoparadza upenyu hwemunhu panyika rugari vana vamwari upomu hwakazoparadza haumbokuvapi ende upomu hausimbisi kuti unoziva hausimbisi upomu mana baba namai hakuwanisi mari unotokupedza rugari vana mwari siyai upombwe tizai
tizaine upenyu hwenyu kumanyire kuna Jesu Kristu. Zvivi zvose zvinoitwa nemunhu Zvivi zvose zvinoitwa nemunhu zviri kunze kwomuviri, zviri kunze kwomuviri. asi unoita upombwe, Munhu achiita upombwe manje unotadzira muviri wake. munoona manje munhu unoita upombwe handiti unoba unouraya unoita sei zviri kunze kwechimanje muviri unonyeya unoshora unoita sei zviri kunze kwomuviri. Asi mhombwe ukaona Mwari upombwe hunopinda chimanje uri pari uri mumuviri ukaona Mwari watadzira nyama yako ukaona kuti watova chinhu chakasviba zvikuru papinda Mwari. Hamuzive here kuti muviri wenyu itemberi yemweya mutsvene Hamuzive here kuti muviri wenyu itemberi yemweya mutsvene uri mukati menyu, mweya mutsvene ari mukati menyu wamakapiwa naMwari. Mwari akakupai mweya mutsvene kuti ugare mukati menyu. Zvino kana imoti ine mitemberi yacho ndiyo moshandisa kuita upo muri kurevei kugara naMwari. Jesu paya anopinda mutemberi achinatsa temberi kugara naMwari vanhu vaita zvakaipa vachitsinha naMwari vachiita zvinhu zvose nemakazi kugara naMwari vachiita makazi mutemberi yaJehovha. Zvikadzai wakakuma izvi zvose hazviitwa izvi vanyorwa kuchinzi mumba yababa vangu haisi imba yamakororo asi ndeye kunamatira. Muna kuita imba yabako ramakororo here rugare naMwari rugare kuna lote regai kudaro. Hamuzi venyu imi hamuzi venyu kaimi nokuti makatengwa nemutengo. Munhu hausi wako paugereka kuzva kuti izvizvemwana vako kuti hausi wako uri waKristu. Naizvozvo Hausi wako nemuviri wenyu hausi wako asi uri waKristu Jesu. Tizai zvivi varume, tizai zvivi vanamai, tizai zvivi vanababa, rugare vanamai, tizai zvakaipa, banyirai kuruponeso. Imi hamusi venyama asi muri vemweya. Zvino kwazvo nomweya ndewenyu ini rugare vanamai, muri vemweya ini rugare vanamai. Ndozvamuri vemweya morambira kuzvivi here vakoma. Tizirai kuna Jesu iye ndiye muponesi wenyu, ndiye anoziva ramakwana renyu, ndiye anoziva marambiro amuchaita pamusoro penyika ino. Rugare vana vaMwari varipo vakarobwa nekutukwa nekuda kwezita raJesu. Rugare vana vaMwari ashoko riri kutauriwe tendeukai munamate Mwari wechokwadi. Atenda tifugamene mavhedu kuna Mwari tichipa ruremekedzo kwavari. Torwandije Vana